Mark 11. Mark 11 from verse 12, and I'll read. My brother Napoleon Martin, may the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. Mark 11 verse 12. Mark 11 from verse 12, and I'll read. The next day, as they were leaving Bethany, Jesus was hungry. Seeing in a distance a fig tree in leaf, he went to find out if it had any fruit. When he reached it, he found nothing but leaves, because it was not the season for figs. Then he said to the tree, "May no one ever eat fruit from you again." And his disciples heard him say it. Then I'll skip to verse 20. In the morning, as they went along, they saw the fig tree withered from the roots. Peter remembered and said to Jesus, "Rabbi, look, the fig tree you cursed has withered." "Have faith in God," Jesus answered. I would like also to read from the Old Testament, the book of Numbers, Numbers 17, Numbers 17, from verse 8. And it came to pass on the morrow, Moses went into the tabernacle of witness, and behold, the rod of Aaron for the house of Levi was budded, and brought forth buds, and blossomed, and bloomed blossoms, and yielded almonds. Father, we thank you for your word. Speak to us, instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen and amen. Janet Maseneke, a good evening to you. May the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. Manerano ndanti taure pamsoro pesimba reshoko ra Mwari, the power of the word of God. Bible rati Jesu aine nzara, from a distance akaona muti womuonde, ndokubva aenda pamuonde achida kuwana any fruit. He was hungry, so he wanted something to eat. So from a distance akaona a fig tree, ndokubva aenda pamuti womuonde achida maonde, expecting to find fruit. But ashika Bible note, there was nothing there but leaves. And he cursed the tree. But there is a reason yanyorwa ekuti it was not the season for the figs. It was not the season for the figs. Pastor Tupane Dumelanga House Botswana, may the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. It was not the season for figs, but Jesus went out to curse the fig tree, although it was not the season for figs. In natural terms, there was no need to curse the tree if it was not in the season to produce fruits. Naturally, hazvina kufanira kana kuti hazvina kukodzera kuti muti uve nechituko nokuti hauna muchero, kana yanga isiri mwaka kana kuti yanga isiri nguva yekuti uve nemuchero. So question yeipapo ndio ino create a sermon now. Kuti so Jesu akatukirei muonde kana isiri nguva yemaonde? Ko muonde zvawakatukwa chii chakaitika? So from the Old Testament, chapter yandaverenga Numbers 17 verse 8, vanhu vane kukakavadzana concerning the leadership of Aaron. Mwari ndokubva vati hazvinetse, tora a rod from each tribe, unyore zita patsvimbo imwe neimwe, moisa tsvimbo dzese mutent of meeting. Muti uchava nechishamiso, uchava nemiracle, uchava nemaalmonds, uchava nemichero. Ndo muti ucharepresenta munhu asanangurwa naMwari. So Moses wakatora tsvimbo dzevanhu vese, including tsvimbo yaAaron, ndokubva vaisa mutent of meeting. Tomorrow morning, tsvimbo yaAaron ndo yakava nemaalmonds, yakava nemichero. Tsvimbo yaAaron, it had
bloomed blossoms, brought forth buds, and yielded almonds. Hey, Prophet Jeremiah, how are you keeping, my brother? How are you doing? May the good Lord bless you. Mother Mai Mnyaradzi, kufa kwede gore. I'm so happy to see you online. May the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. So chimbo ya Aaron mu tent of meeting ndo yakava nema almonds, ndo yakava nemaruva. Zimwe chimbo hadzina kuita sezvakadaro, but ya Aaron bedzi nekuda kwekuti Mwari vaida kudemonstrata pamusoro pemusanangurwa wavo kuti ndeopo wanenge ndasanangura. Let me just shift ndozodzoka uko. Jesu waona muti wemuonde from a distance, akaenda pamuonde. He was hungry, ndokubva aona a fig tree, ndokuenda, despite kuti the season was not the right season kuti awane the fruit. But iye ari kuti reason yandinayo nekuda kwekuti I'm hungry and I am God, I need to see a produce. Noda kuona muchero pamuti wandiri kuvhizitira. But muti wemuonde hauna any fruit. Jesu ndokubva atuka muonde. Pandaverenga pazasi pati, tomorrow morning as they were passing by, Peter ndiye akabva atarisa ndokubva ati, Ishe, muti uye wamakatuka waoma kubva kumidzi. The fig tree that you cursed had dried up from its roots. The fig tree that you have cursed has dried up from its roots. In the morning as they went along, they saw the fig tree withered from the roots. Peter remembered and said to Jesus, Rabbi, look, the fig tree you have cursed has withered. So Jesu ashaiwa maonde, ashaiwa michero. Wakataura shoko rekutuka. Mangwana ni vakudarika nepo. Vakarangarira, Peter akarangarira ndokubva ati, Ishe, muti uyo wamakatuka is withered. Jesu ndopa akatsanangura nawo achiti, you must have faith in God. Chakaita kuti muti uyu uonekwe from a distance, it had leaves. Kurati wanga uri musizeni kwete yekuoma, but some green leaves anga aripo yataridza kuti paiva nemvura. Wanga uri mwaka wakanaka, usiri a dry season. But Jesu paakandotaura shoko rekutuka, despite kuti harisi season yekuoma, pamuonde bedzi ipapo, muonde iyoyo wakaoma. Zvoreva kuti shoko raakataura rakanochallenge the season. Shoko rakataurwa naJesu rakanodhila neintake yemvura mumuti wese, rikanobata zvichida kubva kumidzi. Nokuti mangwana nivakudarika nepo vakaona muti uyu waoma. So zvoreva kuti ma-seasons mu-natural anoresponda to the spirit word that is spiritual. Ma-seasons mu-natural anoresponda maringe the spirit word rataurwa riri spiritual. Kendra, you're welcome. God bless you. Blapimba zamfumo ribanji murungu akudariseni. Maiduwe manjenje, may the good Lord bless you. So Jesu wakataura shoko, muonde ndokubva waoma. Zvakaonekwa mangwana nivakudarika nepo. Peter ndokubva ataura achishoko rekuti, Rabbi, the fig tree that you cursed has now withered. Hausi mwaka wekuoma kwemuonde. Uye hausi mwaka wemafruits wemichero. Asi shoko rakataurwa naJesu rakakonzera kuti muti uyu uresponde maringe the word. But ndoda kuti uone picture yekuti kana muti uyu wakaresponda to the word recase, wakadii kuresponda kune zvaidiwa naJesu muchero. Jesu wati kutaura nezvake, rega ndimupatsanure into two. John unoti, in the beginning was the word was with God, and the word was God, and the word became flesh and dwelt among us. So Jesu paari kuvhizita pamuonde, he is the word. Saka muonde wavhizitirwa naJesu, Jesu anova shoko. Kuna kuti pari kungosvika Jesu pari kusvika shoko. Muonde wobva wapa ma reasons ekuti it's not the season for the figs.
but hausi kutarisa kuti sei ndawana this visitation haisi nguva yekushanyirwa kwemuonde. Jesu ane nzara waigona kuenda mucommunity muBethany maanga ari. Jesu ane nzara aigona kuenda kune mimwe michero iri museason. Remember kuti maseasons emiti anogona kusiyana. Nguva yaunoona maavocado zvichida haisi nguva yaunoona mapeaches. Nguva yaunoona mapeaches zvichida haisi nguva yaunoona maoranges. Nguva yaunoona maoranges zvichida haisi nguva yaunoona maapples. Kuda kuti kwaitova nemiti yaiva in season. Kwaiva nemiti yaitova mumwaka. Asi Jesu ndokubva ava nenzara ine chekuita nemuonde. Nauye muonde haisi kutangira ipapa. Tikadzoka kubhuku yaGenesis muchaona kuti munhu atadzira Mwari wakandotsvaka a covering pamuonde. Munhu wakaenda kumuonde ndokunotora mashizha emuonde ndokugadzira zvipfeko ndokuva ne a covering. Kurati the first Adam akaita a visitation to the fig tree. He was not looking for the fruit, but he was looking for the leaves. Muonde ndokubva waprovide mashizha ekuti munhu apfeke ave ne a cover. Yet the true cover yakazokava munhu. Mwari vavisitira munhu mugarden. Mwari vakatora matewe, animal skin, ndokubva vakava munhu. Kurati Mwari vakasubstitute the leaf covering vakaisa the covering yematewe, the skins. So Jesu anova iye gwayana rakadeura ropa kumavambo enyika. Zvorati iye Jesu ndiye akava a cover to men. Ndiye akauya kuzokava kushama kwemunhu. Ndiye akauya kuzokava utera hwemunhu. But munhu anga ambomhanyira kumuti, munhu anga ambomhanyira kumuonde. Danger nedambudziko rakaitwa naAdamu nderekuti waenda kumashizha emuonde akazvipfekedza akazvivhara. But mashizha ane challenge ekuti within a space of time they can also wither on their own. Shizha rikabva pamuti rinosvava. Zvoreva kuti Adamu akandotora mashizha emuonde akazvikavha. But maari maifanirwa kuva nekuziva kuti nyaya yemashizha emuonde inondikonzera kuramba ndichidzokera kumuonde nokuti andatanha ndikaisa pandiri anosvava. But kana asvava ndinoda kudzokera futi kumuonde ndinotora ari fresh ndoisa. Zvoreva kuti munhu covering yaakatanga kutsvaga yanga iri temporal. Yaikonzera kuti arambe achingotsvaka covering maybe after an hour, after 2 hours aifanira kudzokera kumuonde achindotora mashizha achipfeka kusvika muti womuonde waipedzisira usisina mashizha. Munhu achingotora mashizha achizvipfekedza. Why? Nokuti mashizha within a space of time they will always dry up. So munhu wakaenda ku wrong covering, wakaenda ku covering ine demand yekuti you always visit, you always come to the fig tree for the leaves. So the first Adam akaita visitation to the fig tree not looking for the fruit, but he was looking for the leaves. Yetu chinonyanyokosha pamuti womuchero, muchero wacho. Samuchiona kuti muti wemuchero une zita rinobva pamuchero. Muti wemumango unonzi mumango. Yet mango is the fruit, but the name of the tree in a connection with the fruit. Muti wemutowe kana kuti mutowe unotipa matowe. Zvoreva kuti the fruit ndo the core business of the tree. Nekuda kwekuti the name of the tree rine chekuita ne the fruit inowanikwa pamuti iwoyo. But first Adam atadzira Mwari wakaenda kumuti adya muchero adiscover kushama kwake ndokubva aenda kumuti wemuonde asisade muchero. Jesu paanouya the second Adam unoziva kuti vanhu vanogona kuda kuramba vachidzokera ku a temporal covering. Vanhu vanogona kuda kuramba vachidzokera to the fig tree kuti vatsvake kuzvivhara. But ini ndakauya to cover the nakedness of men. Indakauya kuzokava utera hwemunhu. Saka Jesu paari kuuya unovisita to the fig
ti nekuda kwokuti muonde une nyaya kubva kumashure. Muonde wakamboedza kuprovida a covering to men, but Mwari vakabvisa mashizha pana Adamu vakamupfekedza animal skin matewe. Saka Jesu paadzoka ari kuya kuzokava the sin iri pamunhu. Nokuti wese ari kuberekwa nembereko yaAdamu ari kuberekwa muzvivi. Saka Jesu paari kuya anotofanirwa bedzi kuenda pamuonde. Nokuti muonde wakambozama pana Luke 19 kudawo futi kukava mumwe mutadzi anonzi Zakeyo. Zakeyo was a well-known sinner muJericho. But neimwe nguva achida kuona Jesu, because of his height vanhu vakambloka akatadza kuona Jesu, akamhanya mumuti wemuonde. Zakeyo wakamhanya mumuti wemuonde. He was a well-known sinner in Jericho. Ndokubva amhanya kumuti wemuonde. Haasi kuziva kuti pana akambomhanya kumuti wemuonde. From the Old Testament, Adam, Mwari vakabvisa mashizha pamunhu. But Zakeyo wamhanya futi kumuti wemuonde. Ndodati tinzwe kutaura kunoita Jesu paanosvika pamuti wemuonde, Zakeyo arimo. That's Luke 19. Makatabo ushataka. Radabaya dalandorobo shiakata. Bakata yandole boshiakata labo sharia mandele ketere boshia masukata. Luke 19 verse 5. When Jesus reached the spot, he looked up and said to him, Zacchaeus, come down immediately. In my version, inoti Zacchaeus was instructed to come down. Jesu akatotora izwi rekuti hurry down. Iri rikutaura richiti Jesu unoti kuna Zakeyo, come down immediately. Jesu paakasvika ipapo akatarisa mudenga. When Jesus reached the spot, he looked up and he said, Zacchaeus, come down. Zvoreva kuti Jesu uri kuziva kuti muonde uchida kuramba wekuita tsika yekukavha kune vanhu vari muzvivi. Ini ndiri the true cover to men. Saka paanosvika pamuonde anobva ati Zakeyo, buruka nekukasika, hurry down. Kasika kuburuka. Why? Nokuti waenda mu era, waenda mu human covering, waenda mu covering yepfungwa dzemunhu. Ini ndini covering yeupenyu hwako. Saka Zakeyo unomanikidzwa kukasika kuburuka kuti Jesu aende naye kumba kwake. Why? Nekuda kwekuti Jesu unotoziva kuti ndikasvika pamuonde, muonde une tsika yekuviga vanhu vandiri kutsvaga. Munhu paakapfeka mashizha wakatanga kuwanda Mwari. Muonde unopa a mentality yekuwanda. Muonde une mashizha anoda kukava esina ari kutsvakwa naJesu. Saka Jesu paakaenda pamuonde, nzara yaainayo is spiritual hunger. Saka ari pa battle, ari pa fight nemuonde. Nekuda kwekuti muonde munhu atadzira Mwari, wakaedza kuunza a covering to men. Yet the true cover to men is Jesus Christ. So wakaenda pamuonde, ndokubva ashayiwa maonde, nokuti yanga isiri nguva yemaonde. Zviri pachena kuti Jesu unotoziva mwaka nenguva yezvinhu. But paakaenda ipapo kumuonde, ari kuenda achiziva nhau yakaitika kubva kumashure, kuti muonde une tsika yekuvhara zvandiri kutsvaka. It was not the season for figs. Ndokubva ataura shoko rekuti no man will eat from you again. Mangwana nevakudarika nepo, Peter akati, Ishe muti wamakatuka uye waoma. Chapa muti uyu kuoma is the word and not the season. Chapa muti kuoma is the word and not the season. Muonde uyu wakanyima Jesu auya physically achida maonde. But paakataura shoko the word, muonde wakaresponda zviri correct ku word, but watadza kuresponda zviri correct to the person. Jesu auya as a person semunhu
achida mafruits pamuonde, muonde hauna kumupa. But paakazotaura the word, muonde wakaresponda maringe the word, but watadza kuresponda to the person. Munhu ari kuda maonde, muonde hausi kumupa, ndokubva ataura shoko. Shoko ndo rakanoadresa muonde kusvika muonde wakaonekwa wakaoma mangwana vakudarika nepo. Kureva kuti muonde uyu wakanzwa shoko ukaresponda maringe the word, but hauna kuresponda nekurespekta the visitation, nekuda kwekuti hausi wega muchero wanga une, hausi wega muchero ungagone kuenderwa naJesu achida mafruits. Michero yakawanda panyika, but Jesu kusarudza kwaakaita muonde yanga itoriwo favor to the fig tree kuwana this visitation, nekuda kwekuti pandaverenga from Numbers 17 verse 8 inotaridza kuti tsvimbo yaAroni yakaonekwa ine michero, ine maruva. Tsvimbo kwete muti. Muti une midzi, muti unotora manutrients, muti unotora mvura. Tsvimbo haina midzi, tsvimbo haina maconnections on the ground, but payakaiswa mutent of meeting, Bible rinotaridza kuti tsvimbo yaAroni isina maroots, isina any connection neground, but nekuti yaiswa mutent of meeting yakava nema results. Shamiso Jack, you're welcome. Shalom to you. Tafax Evelyn Mupotsa, you're welcome. Petros Kamparazaz, how are you doing, my brother? Muparinga, how are you keeping? Tireless General Tinashe Zapasi, so happy to see you, my brother online. God bless you. So muti une midzi ma connections, but urikutaura nyaya ye season pa visitation ya Kristu. But Old Testament, Numbers 17 verse 8, tsvimbo isina midzi yakaresponda positively to the iri mutent of meeting. Kuroti yakaziva kuti hazvinei nemidzi, hazvinei nemwaka, asi nyasha dzaMwari dzikakuvhumba mira, you can produce fruit. So kana kune tsvimbo yakava nemuchero, poboita mudzi uri kupa a reason yeseason. Chaitofanirwa kupa a reason yeseason kana kuchema kuti I'm not connected to the ground and nama nutrients nekudi itsvimbo. Hama dzangu chinonzi tsvimbo, it's a dry stick. A dry stick. Yekuti unogona kusaziva kuti waiwa muti werudzi kana yangova a dry stick iri tsvimbo yakaoma. But Mwari pavakavhizitira that tent of meeting pakaiswa tsvimbo dzese, tsvimbo yaAroni haina kutsvaga midzi, haina kutsvaka manutrients, yakangoshanda ne the visitation, the presence of God in the place, ikakonzera ma results, ma effects yekuti mangwanani pakawanikwa tsvimbo yaAroni ine michero. But Jesu paanoenda kumuti wemuonde, muti une midzi, une mashizha akasvibira, unopa an excuse iri pachena yekuti it was not the season for figs. Murikuonera ukazvitarisa muupenyu, picture iyo iriko. There are some people who are so connected panyika, vane maroots, vane midzi, vane maconnections akawanda, yet nothing is happening. Kogoita vekuti nehama dzacho hapana, maconnections anooneka aripo hapana, but pane zvakanaka zviri kuitika muupenyu hwavo. The presence of God, uvepo hwaMwari muupenyu hwemunhu hunodarika maconnections angaitwe nemunhu nevamwe vanhu. Uvepo hwaMwari muupenyu hwemunhu hunodarika munhu ane maconnections mazhinji but asina the presence of God mulife yake. Tsvimbo haina midzi, yeti yakava nemichero yaiswa mutent of meeting. Muti une midzi hauna kana chinobatika chiri kubuda. So pane nguva yekuti tinogona kuchemera maroots, kana taura maroots ndikutaura maconnections, ndikutaura midzi inongofararira, maconnections akawanda all over
kuti I need this connection, kuda ma connections aya. It's good to be connected, but chakakura is to have the presence of God in your life. Nokuti kune ma connections mazhinji ekuti unotongoona kuti nyango uri connected nevamwe vanhu, they are also crying. As when you are connected to him, the one from above. So chimbo ya Aaron yakava nemichero. Muti hauna michero, uchiri kutaura zvemwaka, uchiri kutaura zvema seasons. Muti waifanirwa kuziva kuti chamboita kuti ndishanyirwe chii, nokuti miti yakawanda. But hausi kuresponda positively. Nenyaya yekuti une nyaya yakabva kumashure naAdamu wekutanga. Unongoda kupota uchipa vanhu mashizha. An outside covering. Jesu ane nzara, ari kuda something inside. But muti uri kuti I can only give you something chinowanika outside. So Adamu akaenda kumuonde, akawanawo mashizha ake. Zakeo akauya akakwira mumuonde. Jesu akatarizire kuti kasika kuburuka. Haana kungoti buruka bedzi, but wakati kasika kuburuka, hurry down. Sei Jesu achiti kasika kuburuka mumuti imomo. Nokuti waenda mumuti mune nyaya. Waenda mumuti wekuti unogona kuti uchiomeswa muti newo unomerwa urimo. Buruka mumuti imomo. Jesus is the fruit, ndiye muchero, the first fruit yedenga. Ichaenda mchinjikwa pa Calvary. Ani nani anogamuchira iye anova neeternal life. Why? Because he is the true covering. Zvanzi Jesu wakataura kuvadzidzi vake achiti you must have faith in God. In other words, Jesu arikutaura kuti kuva nefaith nekutenda muna Mwari kunoita kuti uoperate mulevel yekuti you don't walk muma dimension ema seasons, but you walk by the word that is powerful, that is more than a season, or that is creative. So no matter the season, the word of God is creative. Rine simba rekusika nekugadzira zvinhu. Tiri mumazuva ekuti ukatarisa mamiriro ezvinhu, ma seasons nemwaka watiri hausi favorable muupenyu hwevazhinji. But there are people somewhere who can still testify the goodness of the Lord and the blessings of the Lord, even in such a time ye COVID-19. Jesu waenda pamuonde achida maonde ndokubva amashaiwa. Sei Jesu watuka muonde, nokuti simba rekutuka rikashanda. Zvorati muromo mumwe chete une simba rekuropafadza rinoshanda. Sei asina kuti nyangwe ndasvika pasina maonde, usiri mwaka wemaonde, obva ati I command you to produce fruit now. Simba iroro anaro rekuti waigona kutaura nyaya yekuti muonde chindipa maonde. Nokuti kana akataura shoko rakakonzera muonde kuoma, zvorati muonde unongoresponda zvaanenge ataura bedzi. Akadii kutaura shoko rekuti I command you to produce fruit. Sei Jesu wakataura shoko rekutuka. Chinzwa yama dzangu. Dai akataura shoko rekuti produce a fruit right now, taigona kuti because mizi iri connected nemvura, iri connected nema nutrients, pane zvakangoitika zvikabva zvangobatirana. But Jesu ari kuti kutuka ndokuchataridza simba rakanyanya than kuropafadza. Nokuti ndikauropafadza ndikati produce the fruit right now, even usiri mwaka, but nokuti muti uri connected already on the ground, tinogona kuti patorwa advantage ye connection, uye nekuti already muti une mashizha. But Jesu ari kuti mwaka uri kure, mwaka wekuoma. So ndikataura izwi rekuoma, ndiri kushedza a dry season iri mu future youya mu now. So muti uyu ukaresponda shoko randataura now, iyo dry season iri kumberi, nekuti pano pane mashizha akasvibira rati iri mu season yakanaka. Zvoreva kuti ari kutipa an example yekuti zvinhu zvaunofunga kuti zviri kure hazvisi kure, inyaya yekuti hausi kutaura shoko riri creative,
riri powerful, rinogona kushedza a season iri ahead to manifest now. Okay, I'll go deeper this way. Jesu waenda pamuti wemuonde. Instead yekutaura a blessing kuti muonde umupe maonde ekudya, nekuti simba racho anaro, but wakataura chituko kuti no man will eat from you. In other words, muonde kana usisina maonde ekuti vanhu vauye kuzodya, zvoreva kuti vanhu vachapedzisira vaudzana musociety kuti there is no need to visit the fig tree because there are no longer fruits there. In other words, Jesu ari kuti kana first Adam akamboenda kumuonde, vanhu iko zvino inini ndauya Jesu, hapana munhu anofanirwa kuramba achivisita kumuonde, nekuti chiyadraw attention yevanhu kuramba vachiuya kumuonde kuona muonde une mafruits. Saka muonde ukatukwa ukashayiwa mafruits, society inosvika painoudzana kuti kumuonde hakusisina nyaya. Let us ignore the fig tree, tiregere kuenda ikoko. In other words, Jesu auya nevhangeri rekuti Adam akakonekta mind dzevanhu kuti vaende kumuonde, yet muonde pachawo une zvauno expose pamunhu. Hande panyaya Zakeyo. Muonde ukautarisa une masvosve mukati, hauna kunaka mukati, but kunze uku guyu rinototsvukira. Maonde ndozvaanoita. They look good from outside, but inside hasina kunaka. So une a picture isiri kudiwa na Kristu yekuti hatidi vanhu vane religious mind, vane mweya wokupretenda, wekuti outside with their lips they worship and praise God, but inside they are rotten. Saka Jesu paari kuuya ndiye anogadzira kubva mukati zvichibuda kunze. Jesu anonatsa kubva mukati zvichibuda kunze, but muonde akanaka kunze achiipa mukati. Saka Jesu ari kuti the fig tree is the opposite yepackage yandauya kuzooffer. Religion inooffer munhu ari right musociety nemastandards evanhu, but mukati make asiri cleansed, asiri born again. Ini Jesu pandauya now, ndauya kuzoita the cleansing from inside. So muonde pachawo rimo vhangeri rakatrustwa nemunhu, munhu atadzira Mwari cover yake yaakatsvaka muonde. But Mwari vatadzirwa nemunhu, cover yavo yavakatsvaga ukava munhu ndi Jesu. So muonde na Jesu panenge pane a battle. So paari kuenda achida maonde isiri nguva yemaonde, ari kuenda achiziva kuti muonde une nyaya wokuti waida kutora nzvimbo yangu to cover men when men sinned. I am the covering of men, not the fig tree. Saka Jesu paari kuuya ari kutoziva kuti ndine nyaya one neumwe muti, the fig tree. Ndiri kuti kudii manerano, kune nyaya dzaunofunza kuti Mwari vakakanganwa, dzavari kuuya kuzoadresa muupenyu hwako. Kune nyaya dzaunofungidzwa kuti haidzi hadzichaita idzi, situation yayi ichachinja iyi, ndangorarama nazvo hapana chichabuda. Mwari wedu havakanganwe, Mwari wedu havakanganwe, vari kuvhizitira nyaya iyoyo. Kana muonde wakambotraya kuda kukavha munhu, iyo kavha iri Jesu, zvorati chese inoda kutora nzvimbo yaJesu, Jesu wedu ane jealous, ane shandi nacho, ari kuzouya kuzodhila nacho. So wakauya akananga pamuonde. Mimwe michero yanga iriko, zvichida yaitovawo musizeni. But nauya Jesu nemuonde haisi kutangira pakuti Jesu une nzara bedzi, but nzara yaJesu ndeyekuti I am the one auya kuzopedza nzara iri panyika, the hunger yekuti vanhu vaponeswe. But the fig tree ndo yaitraya kukavha nekuvhara munhu, yet the true covering of men is Jesus. So inhau yekumashure eku-Old Testament na First Adam iri kuadreswa today na Jesu. Kuda kuti Jesu ari kuti ndauya panyika, ndisati ndaenda pamuti, ndisati ndaenda paCalvary, ndine muti wandoda kutanga ndasota ndagadzirisa. Why? Nekuda kwekuti ndo wakava a covering to men when men sinned and God was not happy. Munhu apfeka mashizha emuonde aifanira kuramba achingodzokera kumuonde, and asiri kuendera mafruit.
but achiendera mashizha nekuda kwekuti covering yemashizha iri temporal. Uchingomapfeka after an hour aita dry up wakunotsvaka mamwe, after an hour aita dry up, at the end muonde unopedzisira usisina kana shizha nekuda kwekuti uri kutrya kukavha munhu. Saka Mwari vakabvisa covering yakarongwa nemunhu yemashizha vakamupa an animal skin, and that animal and that skin inyaya yegwayana rakadeura ropa kumavambo enyika, kureva kuti Jesu ndiye akava a covering to men. But wasvika munyika munzvimbo yeBethany ndokubva ananga pamuonde. Kune nyaya dzinofanirwa kunangwa naJesu dzine chekuita neupenyu hwako. Kune nyaya dzaanofanirwa kubata muupenyu hwako dzaunofungidzira kuti akakanganwa. Kune zvimwe zvauchaitirwa naMwari zvokuti uchanetseka kuti nyaya iyi yakuzogadzirika naye, nokuti kune zvimwe zvaunosvika pakuaccepta kuti ndo zvazviri, handina kwandichaenda apa, hapana kwazvichabuda nekudii. But nyaya yemuonde iyoyo yakaingwa futi. Mukazvitarisa Mwari vachituka pachitaurwa punishment to men, munhu anowana punishment yake, nyoka inowana chituko, but the fig tree yakaisa a covering to men, yakaprovide a covering to men, haina kuwana kutukwa. Kureva kuti pane zvese zvakatukwa pane chakasara, muonde. Saka Jesu paari kuuya ari kuuya kuzodhira nezvakasara. Oza muupenyu pane dzimwe nyaya dzakagadziriswa dzikakuitira zvakanaka, but pane tumwe twakasaririra. So pane imwe area yaunyautsoona kuti Mwari vari kundiropafadza zvese zviri kuita, but iyi nyaya iyi haisati yagadzirika, iyi nyaya haisati yagadzirika. NdiMwari vasingakanganwi. Zvakasiyirwa for a special time and a special reason. So muonde wakanyararirwa kuOld Testament, but Mwari wedu haakanganwe, haana kunyarara. Muonde wakaadreswa naJesu kubhuku yaMaki. Muonde wakanyararirwa kuOld Testament. Ukatofunidza kuti ndapona ndanzvenga, munhu atukwa achadya out of sweat, mukadzi acharwadziwa nemimba pakupona, nyoka ichafamba nedumbu. Ko muonde wakuita a covering to men. Saka Jesu paari kuuya nawo uri kuziva kuti kune nyaya dzese dzakatukwa dzikagadziriswa, but kuna akajambwa nechituko akava a wrong covering to men. Ndiri kuti kudii manhero anhasi? Ndiri kutaura kuti kune dzimwe nyaya dzaunofungidzwa kuti Mwari vakakanganwa. Kune mamwe maissues ekuti une zviri kukufambira muupenyu, but pane paunongonongedzera so kuti but apa pane zvimwe zvokuti ukazvitarisa muupenyu hwako, you are so happy, you thank God for that. Kuti zvakanaka, Mwari wakandiropafadza in this area, zvakaita, but pane tumwe tunyaya tunenge twakangosara so zvokuti dzimwe nguva wakangoti pamwe ndichararama nazvo nekuti Mwari vanotenge vakazvisiya vakazviignore. Inonzi hokoyo naJesu, muonde hokoyo naJesu, hakuna chakasara chaari kuzosiya. Saka Jesu paari kuuya anoziva kuti munhu akatukwa, nyoka yakatukwa, asi muonde wakaprovida a covering wakasiyiwa wakadaro. Saka Jesu paauya aruziva kuti pane nyaya wandisa ndaenda pamuchinjikwa, toda kumbonogadzirisana neumwe muti, nokuti iye akauya kuzoenda pamuti. Kureva kuti kana vanhu vakutenda muna Jesu vari kutenda kuna akaenda padanda pamuti akavafira pacross paCalvary. So muonde hausiriwo muti unova a covering to men, but muti wepaCalvary, the cross, ndo panoenda the covering of men. Saka Jesu arikuda tanga agadzirisa the wrong tree kuti hausiriwe une a covering, but musuwi nyaya yacho yange itengese kunge yakanyararwa. Handizo ndiri kutaura nani manhero anhasi. Une dzimwe nyaya dzekuti ukadzitarisa muupenyu hwako unoti izvi Mwari vakandigonera apa ndakaropafadzwa, apa ndakagonerwa, apa ndikadai, asi apa ndaane nguva, ndaane makore akawanda, iyi nyaya iyi inongoramba iripo, nyaya inondishurudza, nyaya inonetsa, ko haigadzirike nei?
Jesu ari kuzotaura shoko pamusoro pemuonde. Jesus is the word. Ari kuya kuzotaura shoko pamusoro pemuonde. Simba nemashoko ekuropafadza anawo aigona kuti I command you to produce fruit. But Jesu ari kuti nyaya yako iwewe haisi kublessing. Nyaya yako wakasiwa pakava nechituko kuna Genesis. So I've come for you. Manhera ndoda kuti utaure kuti Jesu uyai musote vanhu vaye. Jesu uyai mugadzirise nyaya dziye manje. Jesu pane nyaya yakasara mumarriage yangu. Pane nyaya yakasara pabasa rangu. Pane nyaya yakasara pamusoro pemhuri yangu. Zvimwe zvese zvakaendeka, zvimwe zvese zvakaita. Asi pane kanyaya kakasara. Kaakuda kuti imi muchapiya panzvimbo. Muregere kuropafadza, mutaure a case. Muise chituko panyaya iyoyo. Ndoda kuti muonde uyu uchioma manje. Pane kanyaya kaunoti ukatarisa so, unoona kanyaya kakane makora. Dzimwe area dzese dziri kuflowa zvakanaka, zvinhu zviri kuita zvakanaka, but iyi nyaya iyi. Oza pane nguva yekuti tinenge tichitaura mumba, tichitaura tiri muwanano, tichiita nyaya. Unonzwawo dzimwe nguva mudzimai achirumbidzwa kuti sasa dhedha pamunogona, asi panyaya iyi nanhasi. Pane nguva yekuti unonyatsoona kuti mumwe wako ane zvaanogona, zvaanokugonera, but haushayi paunogona kunongedzera kuti so ipapo ndopandiri kutaura nezvapo kuti Mwari wedu simba racho anaro ende haakanganwe. So Jesu uri kuuya ndokubva ananga kumuonde. Pane kanyaya kanongosaririra so. Dzimwe dzese dzinoflowa zvakanaka. Munhu anotouya kuaprocha wokupfimba moita zvimwe zvese. Pane kanyaya wani kanosara kengoti will you marry me? Dzimwe nyaya dzinotaurwa zvakanaka, dzimwe nyaya dzinogamuchirika zvakanaka. But pane kamwe kanyaya kanongosa kwekuti wakaipa ndoka aruramba akabata ipapa. Kuti danane zvenyu but marriage hakuna. Wiriranai zvenyu but zvakati hazvigadzirisike. So inonzwoko yona Jesu. Muonda una manzvengero aungaite. Kana ukatoviga ana Zakeyo, Jesu akasvika ipapa anotarisa mudenga. Kuti Jesu paakasvika atarisa mudenga, asi Zakeyo akati kuna Jesu ndiri pano. Jesu achisvika panzvimbo, he looked up. Kuti Jesu ari kusecha. Ifevha iri kutoitirwa Zakeyo. Unobatanidzirwa kana akutuka muonde uri mumuonde, munooma meso unobatanidzirwa. Saka Jesu auya kuzoomesa muonde, osunungura munhu. Saka Zakeyo hurry down. Nekuti area yawakwira ine danger, ine chikwereti chakaitwa kuOld Testament. People of God, hear me very well. Mukurarama muupenyu pane tumwe tunyaya twaunongoziva zvichida kanyaya kari private kaunongoziva wega so. Kuti mudzimwe area ndaimprova, dzimwe area ndaropafadzwa nekudii, but kanyaya aka. Saka Jesu paari kuuya in the New Testament, ane mutu waanofanirwa kusvika agadzirisa, nekuti une chikwereti. Pakatukwa vamwe vese, iwo wakaona sekunge zvawanga waita wanga wagona kupfekedza munhu mashizha, kuprovide wrong covering. But Jesu paari kuuya, ari kuti ndoda kuti mashizha iwewe uchioma manje. Kuti munhu wese paanouya achida kupfeka mashizha, akaoma apfekeke, akaoma achagike. Chakapa Adamu kuenda kumuti womuonde aiona mashizha ari green, akanyatsona kuti aya tinogona kunyatsosonanidza ndikapfeka, but akaoma manje haasonanidzike kuti munhu apfeke secovering. So zvichida vadzidzi havasi kunzwisa nyaya iri kugadziriswa pano, kuti nyaya yakatanga kudhara. Nekuti munhu ndiye anga ane tsika kuenda kumuonde, akatosvika pasina mafruits ana basa nazvo, anotora mashizha. But Jesu ari kuti ini ndoda fruit manje. Kana fruit usina, ina handitori mashizha. In other words, Jesu uri kutaura picture yekunamata, kuti zvibereko ndo zvine nyaya, kwete mashizha. Uniform haina nyaya, zvibereko, mafruits. Jesu asvika pamuonde, asvika pamutende, uniform yaonekwa yakapfekwa.
zvichida matitle aripo bishop, archbishop, pastor, evangelist, prophet. Jesu ari kuti mashizha iwayo haisi nyaya. I wanna see the fruit. Kana pasina muchero isaine chituko. People of God, hear me very well. Kana chimbo isina midzi yakava nemuchero, zvoreva kuti pese pane nyasha dzaMwari pane difference iripo inodarika maconnections ari munatural. Let me show you a picture. Peter ari muredzi wehove, zviri pachena kuti vaiti vakabata hove dzavo ndo dzavaitengesa kuti vawane mari. He was a fisherman. But paadanwa naJesu, Jesu paari kunzi vabhadhare temple tax, Jesu unotuma Peter kuti enda unobata hove. Yauchatanga kubata uvhuru wemukanwa mayo uchaona muine mari. That's the difference. Peter waibata hove asati asangana naJesu kuti anotengesa hove awane mari. But paakasangana naJesu akanzi chidzokera futi musame field unobata hove. But there is a difference now nokuti ndinda kutuma hove yauchabata ine mari, kwete kuti hove yauchabata tengesa tuwane mari. Jesu ari kuti hove yacho manje ndo yaane task yekubhadhara iwewe. Kurati Jesu ari kuti ndinoziva pane mari, iwe waiziva pane makastoma kuti akupe mari. But kana uneni ndinogona kuziva pane mari yacho usati waenda kukastoma. That's the difference. So Jesu wakataura shoko pamusoro pemuonde. Vakudarika mangwana Peter ndo pakati muti uyo wakatukwa waoma. Kurati muti uri kuratidza kuti zvinotaura Jesu ndo zvandoshanda nazvo. So nzara yaJesu yanga iri yei? Nokuti munhu ane nzara anofanirwa kusvika paanonyengerera kusvika awana chekudya. Munhu ane nzara aitofanirwa kutaura a blessing kuti pave nemichero awane kudya. Saka nzara yaJesu yarekodwa kunzi was hungry yaiva nzara yei? Hanga yanga ainayo haisi yekuda kuwana chekudya, but nzara yanga iri maari ndeyekuti vanhu vazive. Hanga yake ndeyekuti vanhu zivai kuti the word of God is so creative. Shoko raMwari harina ine season. Shoko raMwari ndiro a season creator. So nzara iri muna Jesu ndeyekuti imi ndoda kukuonai sema Kristu muchiziva kuti nokuti muna Mwari you can produce fruit in season and outside season. Nzara ya Jesu ndeyekuti a believer now must learn to produce fruit in season and outside season. Why? Nokuti zvinogoneka maringe shoko raMwari kuti mwaka wako season yako iri driven by the word, not by the calendar. Shoko raMwari ndo rakucreate an atmosphere, a season for whatever you desire and like to manifest in your life. Kurati mu season yekuti varume vanonzi havasi kuroora, vakomana havasi kuroora, ndo season yaunofanirwa kutaura shoko raMwari, wotenda shoko raMwari, nokuti muonde chakaupa kuoma wakaresponda kuword. So that every situation mu life inoresponda to the word of God. Saka iwe manje chinouraya kutenda kwako nefaith ukatarisa season kwauri inobva yava a reason. But Jesu ari kuti ukatarisa season usave ne reason yekuti hazvisi kuita nokuti mwaka wacho wakadai. Watarisa season semunhu anoona anofamba panyika achiona, ziva kuti the reason is the word of God. So the reason yekuti uve ne fruit now mwaka wokuti hakuna mafruits is because of the word. So nzara iri muna Jesu ndeyekuwana isu vatendi mabelievers tiine mafruits whether in season or outside season, nokuda kwe reason yekuti takasangana na Mwari. Chimbo ya Aaron mu tent of meeting, chimbo haichaziva ma seasons. Muti wakatooma, hauna kana midzi, hauna kudiridzirwa, hauna ma connections.
but within 24 hours, Bible not over the night, mangwanani, vakauya vakaona mune chimbo ine maruva ine michero, which means tent of meeting maka actor as if it's a greenhouse. Iri kucreate a season mwaka. Naturally or scientifically, ukapinda msupermarket unawana hoa. But kuno kumati nefungo yakuti hoa unawanikwa nguva yekunaya. But kwane a system yekuti unotowa ni mushroom anytime. Uno create an atmosphere inokonda mushroom to grow. So kana mu science, mu natural term, vanhu vachigona kugadzira chinhu chinogona kukonzera a produce of a certain fruit outside its original season, inova a greenhouse effect. So that the word of God also is more than the greenhouse effect. Rinogona kukupa a produce of something. Chisinga, look at Mary. Mary anunzi na angel Gabriel, the Spirit of the Lord will overshadow you. The Spirit of the Lord muyamuchene will overshadow you. Uchava ne mwana usina kuziva murume. There is a level yekuti pasina iripo, you need to believe God. Kuti pane iripo nekuda kokuti Mwari out of nothing he can create something. So ausi mwaka beds unotipa zvinhu, but Mwari vanogona kutipa chinhu kurati Mwari ndo the season. Shoko raMwari ndo season yako. Riri kuti kudi unoritenda ere? Kutenda shoko raMwari kuzvicreatera mwaka wekuti zvimwe zvinhu zviitike muupenyu hwako. Over the night, usiku kunenge kune rima, but over the night chimbo yakararira tent of meeting, mangwanani ndopa wakaona ine midzi, ine michero. Chimbo haina kucomplain about the season. Why? Because yaiva mu tent of meeting, nzvimbo yekusangana naMwari. Kurati nekuda kwokuti wakasangana na Kristu Jesu, life yako ya mu tent of meeting. Nokuti wakasangana nevhangeri raKristu ukaritenda, life yako ya mu tent of meeting. Anytime pane muchero unofanirwa kuva kubatika nekuoneka. Life yako wakasangana na Kristu ukamugamuchira, unenge chimbo yapinda mu tent of meeting. Chimbo ya Aaron yakava nemichero. Hama dzangu, kune michero inogona kubatika pasina midzi. Kune michero inogona kubatika pasina season. Kune michero inogona kubatika. Bvunza tsvimbo ya Aaron inokuudza kuti iriko michero yandinogona kuproducer ndava a dry stick nekuda kwokuti ndaiswa mu presence ya Mwari. Believe the word of God. Mumwaka wakaoma kudai, mumamirire zvinhu anonetsa kudai, the word of God must be the reason for the produce. Shoko raMwari ngarive chikonzero chezvibereko zvaunotarisira kuti zvibatike muupenyu hwako. Munoziva here kuti Israeli ichikrosa Jorodhani yaitova mwaka nguva yekuti the river was flooding. Joshua nevana veIsraeli vachikrosa river Jordan, it was not the good season yekuti vakrose rwizi nekuti rwaitova nemafashamu. Asi ndonguva yavari kunzi naMwari, you are supposed to cross over to get to the promised land. Jorodhani ndopa iri kuzara, asi ndo mwaka wokukrosa. Mwari havana kuti aiwa mirirai rwizi rukaserera mugone kukrosa rwizi. Kana nguva yekukrosa yakwana, kana iye Jorodhani akasimuka nemafashamu,
I'll always see people crossing. Nekuda kwekuti kune nyasha dzaMwari dzichationesa vanhu vari kucross. Vanhu vanotocrossa bedzi. Jorodhani ane mafashamu. Rizu rine hasha. Asi nekuda kwekuti Mwari vari kuda vanhu avo vaende mhiri. Havana kunzimbomirai. Jorodhani akaserera mozocrossa. Handiziwani kutaura nezvake manhero anhasi. Hama dzangu nyangwe Jorodhani rikava nemafashamu. COVID ikava nemafashamu. Ekuti isaini yekueredzwa nekuenda kwevanhu. Ndinoona mumwe achienda mhiri kunopupura kunaka nekugona kwaMwari. River Jordan ine mafashamu. Asi mwaka wekucrossa kana Mwari ati munocrossa. Exodus zvinoreva kuti kubuda. Mukaverenga bhuku raExodus uchaona kuti Faro anga ine nharo, ane kuoma musoro. Asi bhuku harina kuchinja, rakaramba riri Exodus. Kureva kuti panotobuda munhu zvakadaro. Faro achioma musoro, pane vanhu vanofanirwa kubuda. People of God, hear me very well. Jorodhani achifashamuka. Mwari havana kuti imbomirai. Rwizi rutange rwaserera. COVID ichiita zvairi kuita. Masituations achirema nekuoma maomera zviri kuita. Pane anofanirwa kucrossa. Ndiwo mwaka wokuti Mwari vachaita zvinhu muupenyu hwako. Zvekuti hauna chimwe chikonzera, hauna mamwe matauriro auchaita kuvanhu. Even vanhu vakakuona vachangotaura vega kuti uyu ndiMwari. Nekuda kwekuti hausi mwaka wakafanira. Asi kuti Mwari vazvifarira. Hausi mwaka wakafanira. Asi kuti Mwari vazvifarira kuti ucross uende the other side. Hama dzangu rwizi Jorodhani. That's Joshua chapter 3 verse 15, and I'll read. Joshua 3 verse 15. Now the Jordan is at flood stage or during harvest. Yet as soon as the priests who carried the ark reached the Jordan, and their feet touched the water edge, the water from upstream stopped flowing. Now the Jordan is at flood stage during the harvest. Jorodhani riri kufashuka. Mvura iri kuerera zvakanyanya at flood stage. But that's the season for people to cross. Aiwa, hausi kuzocrossa nekuti zvakareruka. Uri kuzocrossa nekuti une nyasha zhinji dzinorerutsa zvinorema. Jorodhani riri flood stage. Israel anofanirwa kucrossa. Why? Nekuti kune vaprista vakatakura areka yaJehovha. Zvanzi vakaisa tsoka dzavo mumvura iyoyo. Oza kuisa tsoka yako mumvura iri kufladha, iri kuerera zvine simba. Risk. But nekuda kwekuti they were carrying the ark that represented the presence of God. Kurati uvepo hwaMwari uchakukonzera kunyika makumbo mune zvinoeredza. But Jorodhani wakamira kuerera. Yet anga ari flooding stage. COVID ari flood stage. Ane zviri kuitika zvinotyisa. News dziri all over dzinorema. But hazvidzivise vasanangurwa vaMwari vakatenderwa naMwari kucrossa to the other side. Ndiri kunamata manhero anhasi. Jorodhani nyangwe ari mumafashamu. Vana venyu baba ngavacrosse. Vanocrossa vachipinda muwanano ngavacrosse. Vanocrossa vachipinda mumabasa, vanopinda mapromotion ngavacrosse. Vanocrossa vachipinda mufavor ngavacrosse baba. Mumazuva emafashamu eriver Jorodhani. Israel makaitendera kucrossa ikaenda the other side. Handizive Jorodhani rakamira muupenyu hwemunhu rakafladha. But chandinongoziva bedzi, the presence of God ichakonzera the stop to the flow. Kueredzwa kwaJorodhani kuchamiswa
nekuda kuti mwaka wokuti mwana waIsraeri achikrosa kuenda muchivimbiso chaJehovha. So that the flooding Jordan aidzivise the promise of God to manifest paupenyu hwevana vaMwari. So usatarise mafashamu aJorodhani, tarisa kushoko raMwari rinoti mwaka wakwana wokuti munhu across aende the other side. Jesu wakataura shoko pamuonde, vakudarika mangwana ukaonekwa kunzi muonde wakaoma, kureva kuti muonde zveshoko unoita. So every situation inonzwa shoko raMwari. Taura shoko raMwari pamusoro pesituation iyoyo. Chese chaunoti ichi chinenge chakakanganikwa chikasiwa muupenyu wangu, ndagara nesituation kwenguva refu, zvimwe zvese zviri kuita zvakanaka but yakanyanya yakamira muupenyu hwangu iri kumisa zvakawanda. Tina Jesu asingakanganwi. Tina Mwari anorangarira ane favor neupenyu hwako. Kune muonde unoda kutaurwa nezvawo. Kamuonde kari muupenyu hwako mune situation yagara kwemakore. Zvimwe zvese zviri right but ka situation ikako karingoda kuti Mwari vataure pamusoro pako. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. We thank you for your favor. Baba, ndinonamata madekwane ano. Ruoko rwenyasha nekubata kwenyu kunoshamisa. Zvirimo zvirimo upenyu hwana venyu Mwari. Zvagara kwenguva yakareba. Zvaita sekunge vasvika pakuzvigamuchira. Vakava nepfungwa yekuti Mwari mazvitendera kuti zvirarame zviri muupenyu hwavo. But tinotaura kuti cancer ngaitukike. HIV ngaitukike. Situation iri muropa yagara kwemakore akawanda yamushungurudza. Ndinodeclare iko zvino. Baba, relationship isina pundutso inosvitsa muwanano. Baba, ndinodeclare wanano nezita raJesu. Ndinodeclare wanano nezita raJesu. Baba, muonde wakasara, muonde wakasara, muonde wakasara. Ngauchinzwa kutaura kweshoko raMwari, ngauchinzwa kutaura kwaKristu Jesu. Baba, ndinoisa chituko pa every situation yagara nguva refu ichiremera nekunetsa vana venyu. Jorodhani nyango ukazara, ndinoprofita kukurosa kwevana vaMwari. Jorodhani nyango uri pa flood stage, ndinoprofita blessing and favor muupenyu vana vaMwari. Ngavayambutswe nefavor, ngavasvike mapromises ababa mukuoma nekurema kwezvinhu. Nokuti shoko renyu Mwari ndiwo mwaka wedu. Shoko renyu ndiwo mwaka wedu. Baba, ndataura mwaka wewanano, mwaka wepromotion, mwaka weblessing according to the word of the Lord. Iye mutsvene wokuti kana mareva shoko zvinoitika nokuti muri Mwari.